Nindonzi lameki nyakatsapa ndirisa bhuku wenzvimbo inoyi. Tiri pakuranga zuva remagamba. Inini mumba medu takaenda kuhondo tiri 7. Pau 7 wedu tine 4 wasina kudzoka. Pa 4 wasina kudzoka ndakufara nekuti ndaona madzikoma angu mairi. One akanonga kunyanga. Akarara pamakuwa asati aipo asati asisimende ba. One wacho. Takaenda ndofunga musoezi Monday or Sunday. Arimo mutende mochari. Mune wamwe varimo. Ndiwo mukoma wangu. Hanzi Wilfred nyakatsapa. Ndakandisira zamu. Akabva makara. Aka dai hurumende yapindira izvozvizi mukomo wangu paakaburitsiwa akataura kuti handichari kuiga kumusha nekuti baba hapasina mai hapasina saka ndiri kukumbira kuti ndigwe pane vamwe wangu uyu akabuda uyu pukamapara ari mutende mumochari zvekutondibata kuti nditi vamwe wese asina kudzoka vasi kuwanikwa saka so far ndaane madzikoma mairi ari pano vamwe vairi havasati vaonekwa ba asi ndishuviro rangu neropa ndekubatsa kuti ane macomrades vari pano nachairman chief exuma team yese foreign heroes iro ndibatsira irombo rakanaka kuti paunofashanda nevamwe uonekwa hama yako iripo saka ibasa rinokosha izvozvizvi kutaura kuti tiri kuita uku tine makomrades mhuri dzokwana kuita 8 dziri kubudirwa nevana vari kumozambiki chimoyo doroi kuda kutodzi kunotorwa vana vavo vauye mumusha ticheme pamwe navo.